paka mapindira papi chinoi sekuchinoi chiri kuti kudini inzwai muri yeZimbabwe amai vakaita vanakomana nokona kuita iwo 5 hapana mwanasikana vese vanakomana vaita vanakomana nokona kuita 5 1 achibva shaika ndo kubva kwasara 4 vana 4 vandiri kutaura vese vana vakaroora vane mhuri dzavo pavana 4 apa 3 vana ava vane misha yavo vari kutogara mamisha yavo 1 mwanakomana uyu ari kugara pamba pevabereki nevabereki vake akuti asikunonzizwa vabereki vakuti kurei ndiye achasara achigara navo nekuti ndiye last born regoto ravo first born ane vanogona kuita 3 vakomana 2 nemusikana 1 so vabereki vevana ava baba naamai baba vakafa kuchibva kwasara amai amai vakaenda kumba kwemwanakomana mukuru ndokusvika ikoko vachitizwa kana vakaona first born yemwana wavo yedangwe ravo vanomusumudza vanomubereka vanoti apa ndiri kuona vamarimira ndiye murume wangu uyu yes endakabva apiwa zita rasekuru kana ndakamutarisa ndiye mwanakomana mukuru kuvana vangu ndiye murume wangu uyu ndo vamarimira ava yes pane mafevhasi akawanda nezvaanoitirwa nemombe kunzi kudanga kwekwa mombe anoipiwa ndo baba ava ndikarasa uyu ndarasa mudzimu ndokubva vatora mwana uyu paholiday ari grade 1 zvikanzi zororo ngauye azogara kumba ndobva aenda kumba achibva azotorwa kunzizo anofanira kuti aende kuchikoro vakambengi vakutora mbana yekuti ngagariko zvikanzi mama chikoro chiri kure plus inini makura amungazozvigone kumuka kuseni muchigadzirira mwana akuwachira mwana kuita sei aiwa mwana anouya holidays chiunzai mwana kunoku mwana achibva aenda mwana akubva ikoko zvikanzi aiwa ndoda kumupa zvipfuwo zvake ndobva apiwa kiti ndobva apiwa imbwa yakaenda naye kumba right vana matorera vakazviita mukoma KB vakatora sechinhu chokuti ane zita rababa ende mbuya vake vanomurespecta nekumurumbidza kuti ndiwe murume wangu uyu saka vakazvitora kuti zvinhu izvi hazvifaniri kukanganiswa izvi zvinhu izvi zvabva kuna mama vache pamuzukuru wavo hazvifaniri kukanganiswa zvinopiwa chikafu nenguva ende ikoko vanakachiti kiti yangu imbwa yangu kusvikira imbwa yakura izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu amu 9 years zvakaitika aine 7 years okay amu 9 years ari mwanakomana pa9 years izvezvi mwanakomana mukoma KB atanga kurwara kwakuita mwana uyu ari kubuda musana ndinovimba kuti vanhu kana tichite munhu anenge achinzi ari kubuda musana tine zera rinonzizo vana vanobuda musana kana wasvika pazera iri ukaona kubuda musana zvakutotyisa nekuti kashoma kunzi munhu mukuru aite sei abude musana ndokutaka kurapisa mwana uyu pavanomurapisa mwana uyu amai kwanzi mbuya vanofona kuti murume wangu aita sei chii chiri kuitika murume wangu ari kurwara aita sei murume wangu ari raitere kana kuti havabvunze kuti ari kurwara vanofona kuti mamuka sei murume wangu ari raitere nasi imbomba ifo nditaure naye sei mwana uyu ndiye anotozotaura achiudza mbuya kuti magogo ndiri kurwara ndiri kunzwa chakati toita sei vanobva vauya ivo nemishonga rapai mwana vakangoya nemishonga zvatodarika mwana obva apora mwana akazotanga kurwara zviye zvekuti ivo vanga vasisauye mushure mekuti pane kutaurika kwakaitika kwokuti muroora akuenda kuchechi muroora achibva ine nemwana uyo kuchechi amwene vachibva vafona vari kumba vachiti izvo uri kuenda nemwana kuchechi mwana achimborwara ingawani ndirombo yekoko ndichirapa mwana achipora kozvamakwanisa kuchechi ndizvei achipopotera muroora akati muroora angatiudzwa kuti mwana uyu tiri kutomuona atori murume weumwe munhu asi nzira yaari kushandiswa nayo haazi kusangana nemunhu wacho vakatarisana sekuti murume nemukadzi iye pachake mwana uyu atori murume weumwe munhu ari munhu ari kutopinda mumba achitoita bonde nemunhukadzi asi nzira ari kusanganiswa nayo haasi kusangana nemunhu uyu ari kusangana through mhuka iye ndiye ari kuitwa mudzimai
nechipuka. Nguwa yanikachita mudzimai nechipuka iye ndiyo nguwa yanikachita bonde nemunhu uyu. Constable Mbuzana vakaipa song inonzi hotspot. Yes. Ndopa ndikaona kuti nyaya yekuhotspota zvinongobata uri kure unenge wato hotspotwa. Mukatarisa nyaya yacho ndiye kuti mushonga wakaiswa pamuzukuru wakatangira kuimbwa. Imbwa ndiyo iri kushanda nemwana usiku semurume nemukadzi. Asi iwo pachavo nguva zvinenge zvichita mhuka iri padhuze nemwana uyu zvinenge zvichitobata kwavari kuti mwana uyu ndongo ari kuita bonde nambuya vake. Kana vaita izvozvo mwana uyu mangwana ndo paanomuka achinzwa musana. So mwamuri uranzwa nyaya iyi ndokunzwa kuti vamwene vako ndo dambudziko. Murume wemukadzi uyu ane hasha anogara achirwisa mukadzi dzimwe dzenguva. Mukadzi aitya kuudza murume wake kuti yei pandiri kuenda kuchechi ndo zvandiri kuwana ende kuchechi kwacho kwaienda mukadzi chete murume anga asingaendi. So mukadzi zvakamunetsa kuti murume wangu achazvinzwisisa sei kuti kuchechi kwandiri kuenda ndo zvandiri kubata. Haazofungidzire kuti ndinde ainde ndikaudza maprofita kuti vataure zvinhu izvi. Iye mwana achirwara. So mukadzi akazosvika pakuti kumurume baba mwana kurwara kuri kuita mwana ka ini ndiri kuenda kuchechi. Pane zvandiri kuudzwa zvacho shoko riri kuti iyo kubuda kwazvaita pamwana uyu zvinhu zvikurwara chirwere chikurwara mwana ichi chiri kuuya kwamuri. Chainzi chaitofanira kuuya kwamuri. Ameno zvakazoitika mwari wenyu nemudzimbe wenyu ndobva zvaya kumwana. Asi kwamuri ndiko chaitira. Saka chichibva kwamwana apa chiri kunzi chive kwamuri ndozvo ndasangana nazvo kuchechi. Kuti udzai murume wenyu ambobatsira. Mwana wako uri kuzviziva here kuti atori murume wemwe munhu bate munhu mukuru kwaari. Ndiani akakupai akapa mwana uyu imbwa nekiti? Ndamai. Zvikanzi ndaamai zvikanzi ndo pakatangira nyaya yese ndokusaka mwana wenyu achirwara musana. Pari kurwara musana paipa mwana ari kutoshandiswa. Zvikanzi toita sei zvikanzi ndinokuonai munotozvirespekta zvinhu izvi munozvichengeta muri kuchengeta zvinhu zviri kukanganisa mwana wenyu asi zvichibva pamwana zviri kuuya kwamuri baba. Izvozvi imbwa nekiti zvichiripo. Aiwa hazvichisipo manje. Zvikanzi zvinizvi zvoda kuti zviurawe. Zuva ravakapinzwa munamato kunzizo tiri kuuya kuzoita munamato pamba penyu. Zuva iro ravakaudzwa tiri kuzoita munamato pamba penyuka vakabva vapiwa zuva sokuti musi wemande kana kuti musi wesondo vari kuchechi. Musi wechitatu tiri kuuya kumba kwenyu kuzoita munamato. Musi wesondo manheru amwene vakapindira pamba achiti ndaya kuzotora zvipfuwo zvangu. Baba Pate. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni ho varoya vana piro bumba iwe kanyemba na bhozho icho chekuchinhoi amai avo vanoroya masikati machena. Zvipfuwo zvaipiwa kamwana zvakagadzirwa naamai vane chekuita nekurwara kwemwana uyo. Ndinonzi kuda bhunu ndiri panamba 8 Tsande Close muFakose. Ndo zvakazobuda pakaenda kakunonamatirwa baba vemwana uyu pakanobatsirwa ka baba vemwana uyu naamai vemwana uyu kuti mwana wenyu ari kushandiswa. Asi tiri kuda kakuya kuzoita munamato pamba. Vangopiwa zuva musi wechitatu apenga iri sondo kuchechi achinzi musi wechitatu tiri kuzonamata. Musi wesondo wachibva kuchechi vakaona amai vatori kukumba vapindira. Saka tave kuzotora chii? Ndazotora zvipfuwo izvi zvakurisa rinofanira kupiwa zvisaizi yake zvidiki. Pazvakatorwa mhuri yeZimbabwe vakakwanisa kuona zvinhu izvi havarina kuzokwanisa zvakare kuzvibata zvinhu izvi. Vakatozotaura kuti aiwa ini handichakwanisi tsvagai mumwe munhu anokona kutora zvinhu. Pakatozoya vamwe vanhu mukoma KB vakauya kuti zvinofanira kuti zviite sei zvigoteiwa. Zvikanzi zvoda kuteerwa pamwana kunyange zvakaenda ikoko nokuti vakazvitora zvikaenda kumba asi kumaona zviri kuya zviita sei
tuchitamba naye ndobva zvateiwa inzwa zvinhu zvinorwadza mukoma KB. Amai vanga vane mombe dzavo, amai vanga vane mbudzi dzavo, amai vanga vane huku dzavo, vanga vari murungu pachavo mhani, vakasiyiwa vane zvinhu. Munda wavo wairima netrekta yakasiyiwa nemurume anga ane zvinhu zvake, vanga vane purazi, vanga vane mashopsi, asi ari munhukadzi. Nzvimbo yevaigara vaitonzi Queen, vaifamba nemotokari vachidhiraivhiwa, vanga vane tunhu twavo. Musi wakateiwa, but mubatsiri akashevedzera akati patori nemushonga nemhiko dzakaisiwa mumwana aindiswa kuholiday, zvakadyiswa ndo zvine connection yekuti kana mhuka dzikachida kutamba naye pane magneti ndo pandi kushedzera pehotspot apo. Pane magneti yekuti kana akarara chiro akaita sei anotomuka achitamba nezvipfuwo because mushonga wakadyiswa ndiwo unoshandisa apa uchizokonekta kwavari ivo. But taona kuteera pamwana ndobva teerwa pamwana amaya amai vachasara navo vakandipa shoko rokuti vanhu vanofanira kuti vanamati. Makafa mombe ngani? Makafa mombe dzinokona kuita 18 mombe dzakamuka dzakafa mudanga 18 dzisina kudyiwa dzakachererwa pasi dzakaraswa. asi achishimedza kuti anoda kudya ngadye zvake. Mwanakomana anova ndiani mwanakomana uyu mukoma KB atori nechechi yaari kunamata izvezvi. Ane chechi yakuenda izvezvi. Vekuchechi vai vakanodzaka mudzimai nemurume kuti mwana wenyu ari kushandiswa, ndiwo here vakazouya kuzoteya? Havazivo vakauya kuzoteya, asi ndivo vakavaudza kuti apa tichasvika apa bati endai munoudza ava vanogona kukubatira basa isu ataguma apa taakurasika apa kutorwa kwaitwa zvinhu panapa ndo patakanganiswa, asi vari kwavanogona ndo vakanotipira kuti endai munoona vakaita sei vanogona kukubatira ende zvichokwadi kwavakaenda vakabva vanobatsirwa. Saka izvozvi katsi nembwa zvakafa pasina 3 days kuchibva kwafa mombe dzese dzanga dziri mudanga. 18 mombe dzakafa mudanga kusanganisira mombe dzinokwana kuita 3 dzakarendeswa zvese kunzi pane vamwe dzacho dzakanga dzaendeswa ikoko dzichirendeswa ikoko dzakafira ikoko. And mama gogo vakubvuma kuti vane chekuita kutaura kune kutaura kuti bosho vanhu vanofanira kuti vanamati vazive Mwari. Kone mhaka yegogo havana chavari kutaura asi vanhu ngavazive Mwari. Vanhu ngavazive Mwari. Mwanakomana izvezvi asati apera kurapwa chikonzero musanaka wakapedzisira wakabuda but ikozotodzokera but anotaura kuti handisi kurwara handisi sei but akatozobuda mwana achitoti kwanzizwa pese pandinorwara nini gogo vanotouya usiku ndichitovaona vachindibikira ndichidya. Vanhu vakarara. 0713938538 vamwene avo vane huroyi hwemhando yepamusorosoro. Ndinonzi T-Buzz padomboshawa pamvere chena. Parisheko padomboshawa pamvere chena nhasi.